Madegwa napudzi kilta. Netipiri, how are you? Tracy Chuma should say. TDT, how are you? Brenda Padiwa. Ashley. Oli Mukanda. Nokutula Miasvale. Judith Mushoga. Should you say? My parish did zipper, guys. Parish did zipper. Yastika foot. Yastika shekar. Hello guys, hi guys. Gati share live titi kurumidze ngoti tikurumidze tione kunda unosorora weather iriko nasi uda kurumidza kunda munhu kunopinda nopinda pambedha repo kunoti pambedha nchori atikurumidze guys tisvike atisvike pa 550 atisvike pa 550 tinzwe nyaya ishi and then tobva tatanga ngatisvike pa 550 tida tokurumidza kubva panapa tida kurumidza kubva panapa hanzi SIS MELLY said yesi kane vana Ivone ana momsi vangu mainini muri seiko zviri sei right hanzi ndauya membomira nice boy ndoda tozosenda request kana ndati chisenda request obva wasenda request pane nyaya inorwadza inosiririsa panapa pane nyaya zvinorwadza ako Jessica Sivanda kuti vanhu vakadaro shuwa kuna nice boy kuna nice inganotonzi nice boy one shuwa vanhu vakadaro shuwa kukanganisa takishop boy wedu kudaro ngasi kune cuddling weather either isingatoiti hauna kuona kuti chero nevana baba vakurumidza kubva kumabasa nhasi hakutambiriki mastreet vakurumidza kusvika nhasi kwete zvokutotamba taa 352 guys 400 handei tasarugwa ne150 ndichori machira necup of coffee zvako dikiwa ndifungidza coffee ndaguma kumatiriri kumakofi nemapisi ekwakuchita ndichagoziva ndakagumisira muwinter iwe ndagumisira kuwinter makatekudzi zviri sei Irene Magada yes Irene uri sei hinda kurova so Irene kurovera paDurban nanzi namai masha wani munhu wandakatamba naye anondifollowa uyo Irene Magada one munhu wandakatamba naye anondifollowa rudende hari kufollowa runenge ruri varoy ruchitofunga kuti kufollowa ani taitamba taikura naye uyu hazvitsi tingamusumudzira timupe mari varoyi munovaziva zvavanoita havakufollowa varoyi havaitsi vanenge vachitokubatsira musitutu unenge uchitogwa nhema varipo memwana havabudi nechokwadi vachichinatsochiziva mafake chirega ndirikuwatuka reduce the volume background yangu here ndina volume ini kuti TV kusetting room Kelly reduce your volume.
vatakakura navo varoi unenge uchitukwa uchiti nhema dzichikiretwa dzichipostwa vachiziva chokwadi havatauri mai mwana vanenge vachitoriposta malaving emoji havatauri chokwadi vachichiziva varoi vevanhu waziva varoiwe undosapota nevasingabvise chirengoti zvazvinoita jesu kwani kwakazvarirwa kubethlehem vaimuramba kuti upiko uyu tomuziva uyu mwana wajosefa namary tomuziva uyu tichichanotiudza uyu yakashoka tichiona uyu mwana wakapenda namary ndozvavaitaura aitogamuchigwa kune mamwe manhikikiri vane mamwe matowns makanaka kuti vatidira moto kuti dira iri zare vanenge vachitodira moto dira iri zare ndozvavanenge vachitoita hanzi kukapa kuri kupisa ngati tingauya aiwa kapaida kana uchida kuenda kwaunoda kunga unongoenda utimanyisi paida matanga unongoenda kwaunoda iwe koko uchazoona pana pazvimwenye nai tingasoda chimhanyiso twai manyai nekuti kwanhingi kwazodai ingoenda ikoko ingoenda kuti siye pano nai asikadi 526 hande tinosvika pa 550 hei kapa deni handiriko zvangu tichozvindira kubhichi kuya ina handitoripo nai mikwapisa kudaro kukapa hanzi malive nemastars ndopa nevatoro chokwadi kwai naboy chavalala neni takakora sinopoda wani naboy chavalala ndiwani who are you nema dzako ndiwani iwe naboy nema right guys 30 people to go nai zvako makate muchamuziva mirai muchamuziva koinda vanhu vasina inda musina magreen button nemime sei zvinombonyatsa kufamba sei what's going on but kapa pasi pamazuva apfuura manje vamaichema muchiti kuwanyanya kutonhora stereki kwabva kwatopisa kudai mpiwa v page love you too my sister guys andeitame pa 528 530 20 more to go namunotorwa newefu serious kwaita vhekuti apa mamuripi nai makandida futi mamuri kupi koimi mavhepi makandida mumastreet umu hanzi nafufuso kundavine masters makorokoto kokara ina handina kana masters makorokoto muchemberesoko wedu we tichauyawo tombokandakanda masters tichauya timbokanda imimi muri munhu wanadhiserva kupiwa masters because munobatsira vanhu vakawanda stereki saka masters afa kuzosegwa bheki kuti zvidzokere pazvakabva handiitika right tadzoka guys tasvika pa 550 maswera sei tongoti pachipamwe ndichaona macomments nemwe phone guys right pane nyaya iri panapa nyaya inosuwisa nyaya inorwadza nyaya yekudya zvevapfupi nekureba hanimona kunonzi nyaya yekuba zvekudya zvevapfupi nekureba handiti zvinoshamisa kana vanhu vachizvitiva nemari vachibirawo vana vari kuzama kurarama mai mwana panonetsa ipapo panonetsa mufunge right saka ndokumbirawo kuti nice boy send a request nice boy send a request ndikuadd send a request can you please send in your request ndikuadd send a request hanzi muzotengawo masters ndichauya ndotenga dq ndichatenga kwese kune vanhu vangu ndichatenga munodhiserva kupiwa masters back munodhiserva po masters back imimi panoisa matambudziko munopindira musii nditomboya unombotenga 200 stars Peter Leons mwana wangu uyu chikomana ichi charova mazano chinoda zvemakuhwa mastreet umu chichitadza kuenda kunovakiwa vanhu iwe Peter unofanira kuenda kuzi you must know what to follow ndokuona hangu mastreet umu chipombera mastreet ndikati chimwana ichika unoziva kuti mastreet uri munhu wemurume haadi kudaro uri munhu wemurume iwe haadi kudaro mastreet umu munhu wemurume right once I did hakuna nikikiri kunoko hakuna inonzi hatichakwanisa kuridza music yake because haisiri yake hakuna request kuno kushamwari there is no request at all there is no request at all hakuna request inetwork nice boy akatangira pano guys oda kubigwa kana togwa hondo iyi togwa hondo kwai namai Kela Dumisani please Smelly follow me unaita nezvei mai Kela what do you do hakuna request nice boy there is no request this side hakuna request
Hakuna request in network. Hakuna request nice boy. There's no request this side. Ndambozvitaura kuti handisi kuona magreen button. Mira kuti handikuwana apa ira. Ndikuedit from kunoko. Haisi kuburitsa pamaviewers apa. I hope. Okay. Legani ku edit kunoko. Side Daira, I'm trying to aid you from this side. You will come. No, I'm trying to aid him from this side. Let's see. Accept, nice boy. Right. Here's a nice boy. Hi, Sirise. Did right, you say? Did right, Marise was smelly. Ah, and kurwadziwa nenyaya yako. Inorwadza chaizvo. Kwete mimi mega, kurwadziwa. Chii chakaitika, nice boy. Tell us from the start what happened. So what happened was like, I think vanhu vese vanondiziva nenyaya yesong yazvirote yamazuva yaSimeli muchindiisa pamalive pandandiri kugwero ndichiita malives ndiri kutalk show. Ndandiri kuita zvinhu zvangu ndichipusha music. So vanhu ava vakabva vandiapproacha and they said uya kuHarare, we want to work with you. Tobva tokusvitsa palevel remaartist mamwe ari kutorira vaine menchena zvavo nemazita. Saka when I came here, ndakasvika pakuti tichirega kudzokera because we are going to develop you. Ndobva vandisainisa contract. Wakaverenga contract? Yeah, contract takatoiverenga tikatogara pasi tikatenderana zvatakatenderana ipapo. It was 2021. Saka tanyorerana zvatakatenderana ipapo nemunhu wachonani muridzi weDiamond Studios. Iye aitovapo the owner weDiamond Studios. Tadaro vakabva vatanga kundiudza kuti kanzi within 3 weeks tinenge takwanisa kuchinja music yakuenda pana another level from the level ndandiri kupusha paya ndichiita malive ndiri kutalk show. So they said vari kuda kundidevelopa voisa mari etc zvinhu zvakawanda. Saka we agreed certain amounts atakatenderana certain project, number of projects kuti vachashanda neni projects akati pe 1 year vachashanda neni zvakadini, but pazvinhu zvese zvatakatenderana in fact hapana chinhu chakaitwa. So it was like now pandakati ndichitaura navo vanga kutanga kundiita verbal vachindituka vachitaura kuti hanzi iwewe kana uri kuona kuti zvinokunetsa beta usiye contract apa ndandasiya zvinhu zvakaita kugwero ndati resigna everything ndandisisina anyway to go. So then they were using that advantage. Saka ndakabva ndagara navo then I've been patient ndobva I think for 1 year vanhu vazhinji vanoziva after zviroto ndakagara for 1 year hapana chakakwanisa kuitwa even mari yebhabha chaiyo kana yemainterviews hapana mari yakakwanisa kubuditsiwa. Chero kugera chaiya bhabha dhora chaiyo. Hapana mari yakabuditsiwa ndiri kudzaidoni kusvika pakuti inini ndichigara ipapo kuti ndikwanise kuwana mari yechekudya vakatozondisainisa contract yekuti ndiite security guard. Ndandaa kutovhura gate ipapo ndichivhurira macustomers avo anouya kuzoshanda ipapo ndisingachaita zvemusic. So that's the time when I realized kuti vanhu ava vakurasha focus yangu. Though, when you approached them, uchitaura nyaya yekuti kuno kuzvandagara ndava security guard wenyu hapana chemusic chiri kuita, haticharekodhi, hatichadii, vakapindura kuti chii? Zvinhu zvavaikwanisa kuita kungondipromisa kuti hanzi taakutozviita tichipa nguva. After that ndakatozoona vatondipa contract yesecurity guard nenyaya yekuti ndandisisina kwekuwana mari. Ndakabva ndapinda kuti security guard ndandaa kutoita zvokuita security pakambani pavo. Saka vari kupi, ari kupi muridzi weDiamond Studio? The owner wacho akabva azoti after 1 year akabva aenda kuUK. Ndobva ndaudzwa ndikati kune makuenda kuUK pasina
chamakakwanisa kuita pazvinhu zvatakasainirana sei, who is going to fulfill maagreements aya, plus wonaenda negore hapana chamakwanisa kuita apa, makangondigadzika pano ndiri kufa nenzara, handina chokudya, handina anything. And he was saying kwandakutoenda ndakunoita zvekunokutsvagira mashows, ndozokudanai nemamwe amaartist avanga vakasaina ipapo. And he was lying. Then afterwards akabva atanga kutoga muprofesara ndichimunyorera kuti ndoita sei nemusic, ndoreleasa chii, hapana chavakakwanisa kuzotaura nenapo. Saka mamba akaona mamuri maartist akaona zvakadii akasainiswa akasaina ipapo. Kungoti maartist anga achitoripo, mamwe macho anotozikanwa, but I can't mention mazita achona because ndangoya kuzotaura yangu nyaya. But it was the treatment the same. You were my old artist. Mati? Makamuchibata zvakafanana here. You were my artist. Mama. No, vamwe vaitopiwa mari. That's why ndakavabvunza. So why mimi makanditora kwandandiri kamusingachakwanisi kuinvesta? Even mashows andiri kuita hamusi kundipa mari. We did mashows akatowanda but hapana kana mari yakabuda. Kana sent? Hapana mari yakabuda, kana mari ye1 show yandakakwanisa kubhadhara pamashows atakaita acho nani mashoma vakatoorganize iwo, hapana mari yakabuda simi. Munhu okuenda kuUK iyu yakaenda rini? Munhu akatozoenda muna January. Saka kubvana kusvikana nhasi akumbotsvaka mashow. Inini handizozivi Smelly, ndakasvika pakuti ndakumubvunza kuti ndoita sei kana mafela ndiudzei ndidzokere ndinoshanda ndiite zvinhu because I need to release music because basa rangu inini nderekuti ndiri kuita zvemusic. So kana pasina chiri kubuda zviri nane ndidzokere hangu ndinoita zvandandiri kuita, kana kuti mondirelease ndibve pano. And he was saying kana uchiona kuti zvinonetsa iwo ita zvinopitira, ndo pandabva zvikanzi no problem kana wabva. Then chakundinetsa ndechekuti ndabva ipapo vasina, ndagara navo gore vasina chavakakwanisa kuita, ndobva ipapo ndobva ndakashanda album rangu. Ndakashanda album rangu inini mari ndakashandisa mari dzangu kuenda kumastudios kuti ndinobhadhara mari album ronzi Tsvimbo yaMozisi. But ndakazoshamisika last month vaclaima marights zvekuda kuvharisa YouTube yangu vachitora music yangu yandakarekodha, and of which hapana kana dollar vakabuditsa. Saka contract yenyu inostate here kuti vane rights over you. Yeah, contract yavo inototaura izvozvo, but inenge ichifanira kutaura kuti vane marights pazvinhu zvavakabhadhara ivo seDiamond Studios. And I have the contract nayo pana. Contract yacho. Guys, nditegereiwo kaploti mako, nditegereiwo ploti mako. Tikutoda a very good lawyer here. You want a very good lawyer ukuthi atibatsire mwana uyu zviendere mberi. Muridzi weDiamond Studio, please can you give us his name? Dear. Anonzi Steady Munyani. Steady Munyani. Steady Munyani naye waunzi kutyawo. Haunzi kutya mara, haunzi kunyara. Naye Steady Munyani, haunzi kunyara chona mwana mudiki akadai. Mwana inokwanisa munina wako kana ndina ndikuzimu munhu mukuru zvakadii. Akaita kuma G40 kana G30. Vakuru vatori vanhu vatori nemari, so ndikuona kuti nina I can't fight. Aiwa zvemari ndeyake hairi ine sundukura kuti ane makore mangani. Akaita kumakore mangani. Munhu mukuru. Kuma 30, kuma 40, kuma 50. Zvekutodarika anenge watova kuma 50 something. Yesu. Nei baba ini. Yesu. Nei baba ima mukunyara mwana wenyu kidaro mwana wenyu naini. Sira ne mwana wenyu amu kunyara. Hamunzi kunyara muchikangasa mwana. Pana kuti musimudzire vana vechidiki vari kusimuka. Moda kudya zvivapfupi nekureba. Apa ini chinhu chiri kundirwadza Smelly ndechekuti vanhu ava pandakagara navo ikoko, I've been silent for a long time Smelly, and handinaumboya live ndichicomplain, handinaumbotaura vanhu vachitobvunza kuti why usingachabuditse music bana, handina kukwanisa kutaura. But ndadaro inini I thought kuti vachagadzira fixineni, but the more yavakada kuvharisa YouTube yangu 1 month ago, ndiri kuona kuti ndichashanda sei, handichakwanisi kubuditsa music, handichakwanisi kuridza music yangu pamalive because vari kuclaima marights. So ndangogara Smelly. Ndosaka ndisina kuridza music yako because ngairidza panapa inotovarodha 40%. Saka inototaura kuti marights handina marights, handichakwanisi kuposta even chinhu changu. But chikundirwadza ndechekuti havana mari yavakabuditsa. Kana pane mari yavakabuditsa, it was only one song named Yolanda that even flopped because vakabuditsa budget ye $80. Then they promised me
kuita budget yedevelopment fee ye$5,000 USD. Those zvakazoita tisaine because they lied to me, but after all pazvinhu izvozvo hapana mari yakakwanisa kubudisa. Hanzi plot arimo mudhiri. Hanzi chii pane komena ndaona. Hanzi simeli plot arimo mudhiri. Sisimeli plot arimo mudhiri. Why wadaro? Why are you saying that the plot is in the gym? Why wadaro? Saka chavakazokwanisa kuita ndechekuti alright, hold on. Okay. Wow. Is this really happening on social media? Because I'm not artists you are hipping them off. Hey, imagine pandisa zvikuru we. Atiti zvokungotaura nemuromo. Pane munhu unozvima makumbo guys. Moziya dhira chani moziya. I'm trying to aid you. Right, my PJ. My PJ, if you say yes, SIS MELLY Murise. You say, hey, tell us more. What is going on? SIS MELLY, nyaya yemaZimbabwean artists. Munhu wese vanhu vakaita sana Plot Mako, ana Jordan Mangwiro, vave Jacaranda, ana Charles Guva Matanga, Zimura yacho, everyone is involved. How so? Zvavanoita, they recruit vanhu kuti vakaona an artist anenge aita song handiti oputika zviya vanomutsvagira vanhu who around kuti vamukomberedze, then they will take votora masongs emunhu iyeye vomupromisa sange zvavakaita izvi vamupromisa mari, vamupromisa mari hakuna chinobuda. But once anyora contract, like we unfortunately arikunzi anyora contract, mukatasa contract yacho, it's not even showing kuti akaita a contract nani. On pane nini artist wandandichishanda naye, there was not even a contract that existed. But we are taking you to court. That's when they provided, they came up approach anonzani lawyer watangata badara. Lawyer uya akuda kutaurirana nesu outside of court. Kutanzi munhu uyu aritonza ne contract that yanga like a last page contract. Toda kuona ma terms of conditions, toda kuona the full contract. Tona kuti how would he have signed chincha asina kusign? I've got evidence yekuradza kuti we takaendesa masummons ku high court, taendesa masummons ku high court. Even ndopa nofika musi wa 10 or something, so 10 days later receive my summons. Iwo kangotumira lawyer wedu kuti we want to come and contest and to isusu we own this artist. 10 days later, because the artist here had not even been to England, kuti anze akasaina chinu around that time. Then they provided a fake document chavo that we had to prove. They actually went out of their way to use on the DocuSign kugadzira chinu chekunyepa that as it stands right now, court vakaendesa ku high court a fraudulent document, and I will say it's Jacaranda. So this kid Ush, I go it was the exact same thing, and when I looked at his contract, it's exactly the same as this Anivabo. Sikainini arguti akasainiswa nemunhu. I don't think indeed. I think it's the same people because they are doing it. Varikudyara vanhu around in and around Zimbabwe. They are doing it to my artists. Kutivano ku hold a hostage, they will take everything that belongs to you. My contract, such an even music that you've made, isn't with the artists that we're working with. Akaita music, yako for more than 10 years, they are saying they are keeping for 7 years. And for the next 7 years, this artist is going to be ours. I can give up all his music. I can make her more than 10 years. You can imagine, how can someone make music for more than 10 years? Oh, nezita rake oenda ngonohenda over haana kana contact yekuti akangoreceive anything from them. And mwana uyu started music yake tichimuona ari mu tuck shop
Urunzwa achitengesa mutakshop takamuona tikataka ndakamuudza pano tikati unoita mutakshop ndeyakuita tikanzi no ndiri kushanda handi jikitiandidedza kuharare ini ndaita I will tell you kuti there is a plot mako wamuri kunyora apa. Isusu how we got to find out. Plot mako, I contacted Plot Mako 6 months before tatanga kuda kushanda neartist because of course anditi he makes his name as a good blogger arikuti he stands for artists and what ndezve kunyepa. I personally paid Plot Mako as equivalent to £500, but anga anditi he's going to be working with us for 4 months trying to get the artist back what pane music iri kutosela already online. So by trying to claim music iyoyo, that's when we found out kuti Plot Mako akangozongoya pagroup angopopota hey vanhu vari makundikanganisa muindustry what so we didn't understand and we genuinely we thought kuti because anoshanda ne-different people we are missing zvinhu zvake. So vandachozomuti ndatsvaga information tikati but munhu uyu ana contract they're saying ane contract vana. I personally contacted Plot Mako. Plot Mako, can you help us kuti nenyaya iyi uva expose vanava because this is what they are doing to a big artist, but even in information that I have now, SIS MELLY, they are doing it to everyone, including my producers, including Akuna Wamarusurquita and SIS MELLY. These guys are living large in Kunana, England. Zimbabwean artists. We approached Zimura SIS MELLY. Zimura isusu takatoa tega mu each email wataitumira these guys. This is what's happening, even because this is had played lawyers. We ended up having kuenda through 3 lawyers. Atakabhadhara mari, tikabhadhara lawyer uyu. Lawyer arikunoburisa masamons, arikutotaura kuti munhu ane contract which doesn't exist. Tachinja lawyer uya because vanenge vamubhadhara futi. Takaona another one. Uyu lawyer uya akutya futi kuti masamons akaendesa aya achabuda. Taenda kupi akuna kwatisina kuenda SIS MELLY. But this thing, inini I will tell you, I'll say it on air. Zimbabwe music industry shall rise again. It's in my hands. Whoever was doing whatever, even Plot Mako, I hope he's listening. I am coming for you. You know who I am? I am coming for you. Jordan Mangwiro, the mastermind behind it. SIS MELLY and Emunomchaka. Chino chitafu chimita. Chirkujga Mariama artist. Emu Zimbabwe, yes, SIS MELLY. Na Charles Guamatanga. Very true. Vaka device such plancha. Vanochono badara even Zimura. Ine head where Zimura Chai is also involved. I've got audios. I've got everything. SIS MELLY. And it kutumira everything that we have discovered about it. I doubt you because Zimbabwe and I don't think you after this Jacaranda yakambovhara vakava device chimwe platform chavo chinonzi and the distro hive SIS MELLY kune inonzi distro kid isusu we paid $20 for an artist to put all his music and start collecting mari. SIS MELLY, you can imagine kuti as diasporans we listen to music yema artists edu Zimbabwe. Zimbabwean artists should not be struggling SIS MELLY. But mari yavo yese ine gatekeepers vanhu vakamira pagate SIS MELLY yekuti izvozvi mukabvunza mwana now you try to make music anovharirwa panze even name na producer you go make music that music yo haibude nyangwa katsvaga because vanhu vari kubhadhara vanhu nemari iyoyo yemaartist yavanoba iyoyo they will even go vachinobhadhara. You see, saka handisidi kukunyeperai chinhu chavo ichi but inini ndazvipira ndakacontacta even IP crime Interpol chaiyo. SIS MELLY, we've discovered that these people, they've got my offshore accounts. They don't even want to be linked with it. Mwana uya muchaita akutumira even is inonzichi is iyo ari kuti contract zita rake ndiwo rega riripo vamwe vanhu vese havapo mazita ari kungonzi representative. What kind of contract is that? Is nama names nice pakangonyorwa hanzi representative. Per contract, do we have any other name that is not except from yours? Do we have any other name there?
Yeah, it's like artist name pane zita rangu then my signature nera witness but Adon. What's going on? Sisi anditumira pane zita rake ndochete pakanzi artist panyorwa zita rake. Then papa panyorwa ane witness. Witness wacho Sisi Melly ndi witness waakanopiwa kukampani uko astori witness wake. So on his signature there is his signature and then What's going on? Network. PJ. Let's see what doing. Connection failed. Ish. Mira guys, network. Vren kunaya panzapa network. Or I say gate one. Mwana kwaye simela kunyepa kola uyu. Une prefere. Why would she lie? Mwana kwaye. Why are you saying she are kunyepa? Why? Do you know something that we don't know? All right, let me try to add you again. Let me try to add you. I hope you're not pinned. Hey. Right, I'm trying to add you back. Nice boy. I'm trying to add you back. Nice boy. Guys, they mambo take a plot makuta ya chance kwa panapa. Because it is your plot makwachi mirira ma artist. This is now confusing. This is now confusing what you are hearing here. Very confusing. Yes. What if a contract pan is and then? yeah, pa contract pane zita rangu kuzosukwakanzi Diamond Studios representatives vangoisa masignature but hapana mazita avo chaiwo chaiwo. Hapana zita chaiwo. Apana Sisi Melly panenge pasina kana zita because they don't want to be linked to it. Murikona apana munhu anoda kuti zita rake rizongobuda. Imagine kuti vanongoisa zvima signature votoudza mwana kuti une contract which doesn't exist. But my platforms Sisi Melly isusu as Africans inini I am going to stand and I will make sure I'm working with YouTube, I'm working with DistroKid. They are going to be referring us kunana Spotify kunanani. No African artist should have to go through this. Even they have even funds for artists. The good artists can go and access, but they don't know. They even have kune help. Even chincha vakadzidza Sisi Melly ndechekuti vakakurumidza kuziva kuti kune internet. Vana vafana even vana vanenge vachiita music yavo, they don't know. They just look up to someone and say, nai skandoita sei. They don't want to research vega. The simplest of thing and Sisi Melly like chinonzi DistroKid. Isusu we went through what DistroKid did but $20 Sisi Melly. $20 was going to allow this person to say all his music on day. Auto tanga kutoisirwa mari yake Sisi Melly, just simple. But Anna Akaranda Sisi Melly yakagadzira baba vanozana vekutanga vanozana vavakwa muridzi weDiamond. Vanotanzani stara inini makandibvunza ka anditombofunga kuti ndivo because mwana wayo aritaura kuti baba ava vane munhu ane mari yake. Vanhu vasina mari ende ana Charles Rwamatanga naJordan Mangwiro havatoende kubasa Sisi Melly. uchiaya magrievances ako waitaura nani aikuti tikuronga ndiani? Alright, it's like these people vacant conductor from Guero, then I come here and ndichitotaura naiye muridzi weDiamond Studios wachona anonzi state munyaya. Saka iwe wave kuHarare zvisi zvaiitika izvo muridzi weDiamond Studio aichiziva here.
ndiye wandakatoita naye izvozvo. Ndiye wakatoita naye izvozvo. Yeah. Saka vanozviziva zvebaba vavo. Zita rake Sis Melly harisimbori pamapepa. Zita rake harisi pamapepa kana muda kuona George. Taura wani wega iwo kuti vese havadi kuti associate bogus contracts ava vanenge vakaitira vanhu artists atinge asingaziva. Wataura wani. So his name is not a surprise that this name might not appear on the contract because he doesn't want to be linked in a contract because the contract is bogus. Pakazara vanhu panapa. Mwana uyo ngaandipe chipepa ichocho. Ari kunondifesa munhu iyeye kuEngland kwacho. Toda kuti atiudza kuti chii. Ene ndinomadhipotesa vese Sis Melly. Ende ndiri kuzvitaura. Plot Marco did the same thing, took my money Sis Melly, and we find out later on kuti he's actually a part of it. Tikutori mu group rese ovatora music ya artist Sis Melly, vavatuma kamwana kabakambira all his resources, kambira computer, vakambira chi bakavarisa. Sis Melly tiri kuenda kuzimura ari kunoti music yake yese handiti makatoita contract mukapa. Isusu we knew the only person who had access to that was Plot Marco. How come now Vane music? Luckily the artist trusted Plot Marco so much that isusu when we're having a conversation. Takati Plot Marco kept saying, "Vano kaplanta kamwana Sis Melly wakakabhadhara mari kana zvezvo technology." Vano kuunzira vanhu Sis Melly kuti vakustripe off everything. Kamwana kake tiri kutaura conversation yedu bakanzi ndokatapiwa. Plot Marco uyo wake artist did not trust his music with the small boy. Then decided to give music kuna Plot Marco. Plot Marco bandifonera. I didn't understand why he was angry. Ko uri arikunditumira music yake yese why? Because tisataurana pa group kuti afana kutumira mfana. Ini bandatomukama down ndikati Plot Marco. It's a music. Tingo forward that music made that little boy. Hapana kana nyaya. Then months later Sis Melly, when we went to Zimura iri kunotoona kuti udza kuti Zimura vatokubatsira Sis Melly. Vakutodza kuti mune contract. But we want you to ask these guys. Kuti contract yakasainwa sei? Kupi rini? How? Zvikanzi isusu what we know is all his music akaipa. So we went back now. Kunotsvaga ma-emails aya Sis Melly tingamawane. Vakambira computer vavadhilitisa uko vavadhilitisa uko. We had kutsvaga vanhu vanoziva zvemacomputers kuti ti-retrieve that email. Murukunzwa. But some of these kids, they don't have those resources. Sis Melly once angobhawa atobhawa, they will even imagine it like right now as it stands, this boy, his name, they've not only taken his music, they've taken his name, which is his trademark. Kana achida kutotangidza anofana kutotangidza like kunotanga ane new name and everything, but it will force an artist kuti angotongofoswa kuti shanda nevanhu yet hapana kana mari iri kuuya. Isusu artists wedu they had sold album ravanga vaina sella for 2 years. Why are you selling music? And when we tried to retrieve this music, they own copyright. Infringement. So, but as it stands, iriku court Sis Melly, iriku court kudaro. Yakani mama lawyers, vakunyora zvinhu zvisikutomboenderana. Hazvisikutoenderana tavabhadhira lawyer anenge achinobhadharwawo. And I shall name them. Sis Melly, this is going to be an international story. And then I will make sure. And I told them, vakangagadzira chimwe chiplatform chavo kune distrogate for an artist like this just $20 starts putting music yake otsonga kutora mari yake. They actually had made chimwe chinhu chinonzi distro hive Sis Melly chekuti vanokuudza kuti chinhu ichi ndo chachange tichikucollecterisa music yako, tacollecta music yako isusu tinotora half. Sis Melly $20, you take all your dollar rako rese. Chinhu chavo ichi chavagadzira chiri kuti tunoita 50-50, but it doesn't end there. Havakusainise one contract nekapani yacho unenge wanzi tinoita 30% to 70%. For every dollar that you make, you want to 70 cents is total 30%. Vova ikoko vanokupinza muimwe futi contract ya you know the distro IV pa 70 cents yako yosara na yeye isusu notora 50%, iwotora 50%. Sis Melly wasarwa ne 35 cents per dollar rako, wasarwa ne 35% per dollar rako muma terms and conditions echifake contract chao kaunza Sis Melly chiri kutaura kuti uchange uchibhadhara, we're going to take percentage yakati for my accountant machi office work. Sis Melly tichizvicalculata munhu anosara ne 15 cents. This is a struggling artist
aenda kanomeka music yake ega sisimeli vongo kustripa off everything votora honzi vanenge vakati takatochimhanya takakuita saka but what I will tell you is this worker is not just one person. The whole industry ine magatekeepers yekuti sisimeli ana plot mako vanongouya achiimba zvari kuimba it's a lie handimi mamatomhanya kuti plot mako he is in it, he is also signing artists nebrother yake the same thing iyoyo tikatizito komana chibvira mamwe maartists tikatizve ari munhu ari honest sisimeli anenge achitomurwira because arida kumutorera mumwe munhu anenge achitsvanga ari kumuoffer a better deal but sisimeli chinhu chavo chakatodhakwa and chinodhakwisa maartist. Imagine kuti onai mwana haachagona kana kutomboita anything. Artist watachishanda naye is not worth from vakatanga kuvhunduka nekuti tanga taenda kwamuliswa sisimeli ndio because miliswa takaenda kana muradza evidence akati this is corruption, who is doing this, who does this. But even here, one of the guys abauya anzani iye Charles Gwamatanga akauya kumeeting varida kutoti threatena nekuti hanzi ye muri kushambadza zvinhu zvekunyepa. Ndikati we are not lying, we've got evidence of everything, but what they didn't realize was sisimeli we had actually gone quiet and we had gone kumapurisa tikanoita a criminal ngirini tikanoita kuti vanhu vari kuba for fraud and stuff vatapiwa tsamba yaya, then we had to go through judge ndiye akazotipa search warrant. So while we were waiting for a search warrant, because isusu the contract yavanga producer, it was a contract in and I'll give you everything so you can expose them. Contract here yavanga vatitumira yanga chinzi yakasignwa through electronic sisimeli an electronic ngirini naima PJ ione une music une studio andina studio ndinanchibatsira munhu. Oh, it's a family member unanchibatsira. all right right urikuona zvikuitika pa guys. Mwana we Anthony Stress is very much distressed. Mwana uyu Anthony Stress ye album all his what work kubva ari mutakshop masongs ese aiimba ese aya gone just like that gone. Sisimeli we found out kuti if T-Gonzi chai T-Gonzi, do you realize kuti anga achinja zita akutonzi T-Gonzi because vakamubira a guy called a guy anonzi ani futu. They done that kuna baba Harare, they done that. These people are just vouchers sisimeli, and they would use any mariku yama artists kuti abaku trepe and kukuisa kuti vakuku hold hostage. And what they are saying is murikona music yese yatiri kuteerera T-Gonzi sisimeli ko achazive kuserugaré munoziva anangochinja zita sisimeli kuti ringo sound alike because aendwa kuma-platforms ese but ma-platforms sisimeli they are ma-platforms eku outside the country. So what people don't realize is you can claim, but it's unfortunately people don't have resources. Like that young kid vatongomutsara and they will know kuti anenge asina ma-resources. Inini chakumirira mukomana nai nikikiri nice boy ndipo kadza baba vasenda WhatsApp ya dzamuru wako. Okay, ndiri kushandisa phone one yandiri kushandisa pa live, so ndokusendera after live. Inoita mai ndaida kufona kaizvuri. Inonetsa phone yangu. Inoita ingoita wona andikona fona pakadai so inenge yakadai baya pakati baya uri pakona pabaya chepaka abandona right. And then isusu patikazobva kumeeting vakutanga kuti hanzi itai proposal sisimeli itai proposal tinoproposa chiima akadya mari muri kudya mari yema-artist and everything nice sisimeli imbavha but iko zvinezvi you find ma-platforms akaita sana plot ma-platforms anga ana plot mako anenge achienda ipapo ikumubhadhara ivewo nimwe yokubereka chirega ikumuudzosi kumubhadhara yenyu mari yamakamushandisira mahara gore rosei chingomudzisira music yake neYouTube channel yake aposti chirega yatange from scratch. Mwana yagara hatorina muromba kutosvika anomaona chimudzosera music yake nemarights ake chete otanga ake achitiimbira akamamene paachaimba ari mazimbabwe
Antika, hazvitorina kana nemari yacho. I don't know why you want to hold on to me music yemunhu ari kuchema. Mwana uya asitorina haanambodza kana mari yemusic. Atorine misodzi iri dangerous. Yekuti ayachabudisa maradziro ari kutayaka. It's very dangerous to you guys. Trust me, mukapedza 2 months pasina chakuiraika, mundiudze. Mukapedza misodzi yemwana wamasikati yanga achichema soka ndokutaurirai. Hamuna chamungata chinobudirira zviti. Hazviti. Hamuna zvamunoita. Music yemwana uyu vanenge vatoitora sisimeli. Do you know kuti nyango vakamoka? Sure kuti nyama yaro isitogozivei nezvake. Tozivei izvozvo. Anokwanawo pamusic anoimba. Tinandizvisha Stuart. Ndikataura Stuart nyama yaro tinandizivi zvaanoita iyi. Anjani nezvei. Ndoziva ari kumapepa uku kunozii kuHmetro ndokwandoziva. Zvemusic apa anokwana papi inandizivi. Kuda ndakarashika handizivi. Pamwe ndakarashika. Sisimeli. Huh? What's that name? Yeah, understand. Hands Ed nemukomana. All right, I'm Ed. Very tune. Zvakaoma. Shoma studio makadaro. Shoma studio makuru akadaro unodite. Mati Sisimeli. Mastudio makuru akadaro shuwa. Sisimeli vanenge vasitomborina mastudio. Ngavasadaro. Sisimeli avatorina vanenge vasitomborina mastudio Sisimeli. Right. Hai, vamunyanyi makadiko. Ndipo kanjani? Ndiri daitini. Muri kutaura nevanonzi Sisimeli Diaries. Pa social media. All right. Long time. Long time. Very long time. Okay. Muri kutaura namunyanyi. Ndimunyanyi upi wamuri kudai? Ndikuda vamunyanyi chaivo chaivo. Kuridzive phone number yo imi ndimwa ndiri kuda. Imimi ndimwa ndiri kuda. Right, hanzvadzi yangu ndauya nekuzvinipisa kwamusi. Zvakare ndauya nerunyarara. Naika tiri vesocial media yedu daro asi tinobhirirwa kuti vanotanga vagotaurirana panokanganiswa vanowirana vogadzisana pasikagadzisiki zvotozoonetsana kuti zvinofamba sei. Vamunyanyi ndine mwana ari kuchema zvokuti nyaya yanetsa pamasikati achichema kusvika azouya kwatiri. Mwana uyu ndomuziva zvangu kubva mwana kusana zvake munomuziva. Achiri mumatakshop achitambura achiditi takatobatsira kuti vanhu vati vamuzivewo mbichana. Tichitombomuinvite achimuita zvavanoita chiri kusvika mazomutora ini. Akataura ndatogwa nevestudio. Ndatogwa neveDiamond Studio ndauko Harare chiitika kuti auright bo zvakanaka. But now amene kuti pane makanetsana here kana kuti zvakafamba sei handizozivi hangu nokuti isaidi wani kana danza rimwe asati danzwa. Anomaona renyu. Saka manje panyaya yakunetsa apa ari kuchema nyaya yemarights ake. Handinoti akuti hana sendi raakapiwa kana makamupa kana makanga makutomushandisawo rimwe basa pakambani penyu mukati makunomutsvagira kuti agozoya kuUK aimbe. Hapana, chero zvamamawirira mucontract yachona. Contract ndacharisawo contract ini handisina kunyatsoona masignature enyu kana handisimboza zvaingori so contract yacho ndatombotoya kutumire kumwe maloya kuti vandichekere handimaona. But still anyway tiri vanhu venyama totaurirana. Mwana uyu munoto akuti izvo zvari kuburitsa musodzi. Ndandichikumbirawo mukuru wangu handisi kuti pane pamungaitira timudzosere marights ake. Handiziviwo pakutaurana pachedu paumoyo paubuntu hwedu kuti musodzi yake iyi isanyanya kukuafekta imufunge. Mwana anozvitamburirwa hana chinhu. Alright, mataura henyu zvakanaka mukati hamusati manzwa story side renyu. Chirega ndichikuudzai. Ini ndinobatsira maartist. Mabatsira andinoita ndakabatsira maartist kubva kuna Ja Praiser ari younger than Nice Boy.
ndikabatsira vesana su. They came from my hands. Ndikabatsira vesana Romeo Gasa. Ndikabatsira vese ana Festivalai, ana Agata Murudzo, ana Kudzinya Kushika. I can't even finish the list. Right. Aiwa Diamond Studio ibrand Diamond Studio ibrand wombesha atitoudziki. Atitoudziki studio. Zvakaitika pana Nice Boy. Nice Boy akarifewa na lawyer. Lawyer uyu, he happened to be my friend. Okay. Andikati friend, sasi ndinoenda nyeba futi ndikati friend. Ndinozivana naye kubva kudhara ari BP. Right. Akati no pane mufana ari kubwera. Regai ndikunzwisei ndikati ize kutsiga anoimba muzi. Momurife yawo uya. Zvichokwadi akauya. Ndokubva ndadrafta contract in conjunction with the referee who is the lawyer. Ndokubva aenda, then he went, he never came back. Asina kusaina contract. Akazodzoka. Ndikamuti, okay, you have rethought about it. Okay, that's fine. Uri kugara kupi zvikanzi handina pekugara. Ndikati, okay, that's fine. Uri kusenza kupi zvikanzi hapana kwandinoshanda kwandanoshanda protection. Ndikati, okay, that's fine. Chirega chiche so. Inini panapa ndine pekuti unogona kugara mahara. 1. 2. Zvauri nepekugara mahara ndo pastudio futi kureva kuti wane access to the studio. Anytime you want unokwanisa kuti panenge patina producer unopinda mustudio. 2. Ndikati right, pabasa inini panzvimbo yekuti ungogara zvemusic hazvina mari, and that's very true, zvemusic hazvina mari. Okay. Ibasa randagara naro iri ndoriziva, music is no much of when I'm doing it, ndiri kungoita. Right. Chandakakuita ndakukupa basa harisiro basa rako, but ndikuitira kuti kana wazowana basa somewhere woenda unoshanda, asi iye zvinochifanoita iri ndo riripo. You get the sense? Tikutaura muHarare unomuwana kuti munhu anokupa pekugara, okupa basa, okupa pekuti udevelope uite zvauri. Basa racho maimubhadhara here? Yes. Oh, so you actually paid him? Yes, it was a paid job. Okay. Ndokubva ndamuti, ndikati Nice Boy, iye tinoona basa iri handinatsobhadhara ndiri security. Chirega ndikuisire huku pano. Kana kuisira huku pano, iwe unowana a commission percentage paukwidzi dzega dzega dzedzatengeswa dzinenge dzararama, unowana percentage. The percentage was, I think it was 10 if not 12%, I can't remember. Right. I was nurturing him. He's a young boy, just the same as my your son. Yes. I'm still nature. But let me tell you, you don't know the boy. Are you related to him? No, I'm not. Very good. The guy is rude. Okay. To an extent, even my wife, I can't he was rude. Pabasa pacho chaipo it's a security company. Yangu ini. Kana mtiti aive rude chiuzi. Aita sei aituka mukadzi wenyu. No. Kutaurira munhu ari rude guy. I don't know how best I can describe it, but that was not a problem actually. Ndikati okay, that's fine, Nice Boy. Ndikumuti chienda umbonoridzowo uite curtain raiser uridzire pailonja makiwas. Ndikubhadharwa mari ipapo. Ndikati Nice Boy, ndiri kuda kuti uve exposed. Haisi nyaya, mari ina handina chandinowana ende handina chandinowana apa. Ndinoti iwe ndiko kuZimbabwe. Can you just go ungonoonekera uchiridza? Handiri kuona. He doesn't appreciate that. Anenge achingogramna. Right. Kusvikira azonditextira, in fact akati anoda kunoita kunorekodha somewhere. Because that's fine, Nice Boy. Ndinokwanisa kundikuita ndikupe mari kuda kunorekodha kupi. Zvika ndikuda a different sound. Ndobva ndamupa mari ndokubva aita kunorekodha. I was very much supportive of the boy. Akagouya kwandiri. I don't know kuti why izvi zvakaitika ikoko kuHarare.
akanditi say is it okay ndibve panapa ndinogara somewhere kwandinenge ndakuti kwandinenge ndakasununguka ndaona pamwe kugara. I don't know what he said. I can't even remember. Oh, that's fine. Not about this. Unenge wapita sikandayo. Ndinenge tichiuya tichikore kuti achita zvatiri kuita. And what happens? That guy ane contract yaanayo. And as much as pasina zvakaitwa kai, inini ndinenge ndakaburitsa mari dzinerekodwa nedzina kurekodwa. Nda-upgrade the same way I upgrade in artist. Ndokubva abva ndokubva ndaona areleasa an album. Kundozva zvinoitwa ndikamutekstira ndikati nice boy, ndiri kuona ndozvawaita. That's not the correct way of doing things. Can you come back to me? Terminate a contract yako the way you are supposed to be terminating the contract, in line with what is within the contract. That's akati okay. You know what? The best thing is you need to seek legal advice. First, last conversation that I had, you need to seek legal advice. So I'm not sure. Maybe I'm not sure. I don't need to seek a legal advice. Or we are with a professional guide. You need to understand what is it that we are supposed to do. Right. He knows what he's supposed to do. Right. And that's Yango. A nice boy in Jinaye Pana. And actually he is on the other phone. Zvimwe ari kubvumira nezvamuri kutaura, zvimwe ari kurambira nezvamuri kutaura. Nice boy. Tabata murungu wako anditika vamunyanyi ava vari pane imwe phone. Uri kuvanzwa zvavari kutaura. Anditi une chekutaura here kana chekupokana kana chekubvuma pane zvinhu zvauri kutaura. Right, chinhu chanyanya kutonakidza ndechekuti vabva vandivhurira zvakanyanya. I think ndine information yakawanda yandandisina kunyanya kutobuditsa, but because vazama kuda kuratidza kuti ivo vari right pane zvinhu zvatikatenderana zvavasina kukwanisa kuita, ndakuchikwanisa kutaura. So it's like ndanzwa vachitaura kuti hanzi nice boy akanga ari rude. Then havana kukwanisa kuexplaina urude hwacho kuti hwanga huri papi. Point number 2, if I still remember, muso wakanti vari rude. There was this day randakauya ndikanokerwa mumba mandaigara ndikanzi ndiuye ndicleane kuma offices. Ndikati why mati ndicleane kuma offices iko kuna caretaker? Zvikanzi uya utongocleana kuma offices because kuri kugara panapa mahara. Ndikati handisi kugara panapa mahara because makandisainisa contract yekuti ndiri kugara panapa because of security, and of which hazvito zvinhu zvatakatenderana even contract. That's the time he even threatened me ari ku-UK vachitaura kuti hanzi I think I have to terminate your contract because you are rude. Ndikati but say it's like imimi muri kuda kuti ndikwanise kuzadzisa zvinhu zvamunoda kuti ndikuitire, but pane zvinhu zvangu zvamakati titenderane zviri pacontract hapana chinhu chamakakwanisa kuita. Like izvozvi varipo palife we have maconcerni atinawo ekuti vatiudze the reason why vasina kuzokwanisa kuita fulfill maagreements ataitinawo. Zvemaprojects euku zvitori nemamwe maissues akatowanda vasiri kuziva anga ari kuitika panzvimbo mushure mekunge ivo vatoenda kuuk. If he still remember musi wavakasumuka vachida kuenda kuuk, ndakavabvunza inini personally ndobva ndati naime makuenda kuuk ko ndichakwanisa kushanda sei imi munhu wandakasainana naye contract so far makuenda hapana chakwanisa kubuditsika. And he was like vaitaura matauriro avari kuita palife iwaya, and you believe kana vataura nyaya so like this you believe chero zvoita sei you believe zvanzi ndiri kutoenda ndokugadzira mashows plus ndokunowanikwa mari. Ndikati but so far hapana chakwanisa kushandika. Then how is it inini ndinonzwa kuti ndandiri rude zvisina kana pekuti nice boy akatuka vanhu aigara nawo kana rude. Nice boy nyaya haisi yeurude. Wati iwewe ever since they took you from Gweru anditi hauna kubvira wakabhadharwa. Okay, let me try to add him back pafoni pangu adoni. Naime chari kuti haana kubhadharwa ndo pandiri kuda kunyatsodzwisisawo ipapo because zvatosiyana zvamuri kutaura nezvataura. Saka adoni I think network yake yekuzimbabwe yakadhakwa. Regai adoni tinzwe ndoda kunzwa the part yekubhadharwa iyi sezvo ati makamutora kuGweru and you never gave him a dime, not even dollar rekugerwa musoro. Hamuna imi muri kuti maimubhadhara.
Saka we want to understand ipapa. Munoziva, you know why I'm giving you audience? I'm giving you audience because ndiri kuziva kuti kungotaurwa and I'm just a human being. Otherwise, andifanirwi kunge ndichitoita this conversation. Ndakamuudza zvaari kuti aite. But baba, inzwa hanzvadzi yangu. Makamuudza zvekuti aite. Anditi muri munhu imi makaregwa kwakarerwawo, akabva kwakabvawo. Andika muri baba for that matter, you are a parent. Munotora nevana vakaenzana nevapana. Inini munhu amutora naiwo nini ndiri mudoko nakunodiki kwamuri zvishoma. Asi ndiri munhu mukuru. Nditoriwo mai. Anditi pane pamwe pokuti you compromise. Uchinatsoziva kuti alright zvakadai, but you look at the age, you look at the state of the person. Ari kuita izvo kunoti Mwari ndibatsirei. Handidi kuzvipiwa munyama nevanava wosiya zvakadaro. Hence I came to you ndikati hanzvadzi ndauya nerunyararo. Kashoma kuti socialite ruye chidaro kuti ndauya nerunyararo. Handi munoziva munongozudza makunzima kutukwa mukudi but ndati ndiri kuuya nerunyararo so that we try and resolve this issue nezvakanaka zvisina kuti makamuti ndauya nemaloya kana kuti ndauya nechi. Handiti right, nice boy wadzoka Paul iwe uri kuti haunambobvira wakabhadharwa kusha kubva kugweru. Hanzvadzi ava vari kuti vakubhadhara iwewe pawakapinda pawaishanda kubasa kwavo. Network yake inodona. Handimaona inodona right. Saka handisi kuziva kuti nemhaka yerega yadzoke kuti chandiri kuda kuti ndikumbire inini hanzvadzi tachiti kuti pane kuti muti auye neloya uyu mwana uyu munotoyatsomuziva ndimi mai mupape kugara asina mari kubhadhara rent. Hameno kuti rent yacho imari kuzimbabwe ikoko ndimi maitozimuona kuti chikafu aritotenderera pahuku muri kuti tora 5% na 10%. Hameno loya anoriwa nepi naye hanzvadzi yangu kutaura napachivanhu loya anoriwa nepi? Zvakaita kutaura neloya ndechekuti akanga achida kuti argue over the phone. It would make a lot of sense. Akauya and akamhanya kwese iye zvino zvaauya kwamuri haana kuda kuuya kwandira. Ini ndiita kutomutsvaka auya kwamuri inini wachona wanyatsoziva kuti I did a lot. Asi haasikuda kutaura neni. Instead ari kuuya achikonekwa kwamuri. Yes, I'm a very responsible person, but I also need respect. Ndosaka hanzvadzi chiteerai munzwe. Ndosaka ndauya kwamuri inini handiti auya kwandiri. I'm so happy auya kumunhu mukuru. Haana kumhanyawo kuenda kuna vamwe vatikana. Auya kumunhu mukuru waanoona achisolva nyaya dzevanhu vakawanda stereki zvine runyararo handitika zvichitopera zvakanaka. Saka anoona munhu anoona ukari pasocial media auyawo kwandiri. Ini ndauyawo manje kwamuri samai. Handiti maona kuti hanzvadzi yangu respectika kana pane mwana uyu ini handimuzivi. Handimaona ndakamuziva pasocial media achiimba ari mutakisho. Ndakuchitaura ndakamirira mwana uyu. Chekutanga regai nditi ndinokumbira ruregerero hanzvadzi yangu nemwana uyu kana asina kupai respect. Handika pane zvaitika vana vari kukura muri mubereki you know how these boys can be, you know how teenagers can be. But hanzvadzi yangu mwana uyu mari yeloya chaichai hapana. 1 2 ndakukumbirawo nemweya waMwari mati hanzvadzi. Pamwe iye kuti achiya kwamuri hanzvadzi mukona zvakaitika munhu anoziva kuti maybe pamwe kumashure akaporonga. Handimaona saka asina kukwanisa kuya kwamusiri akapoterawo. There is nothing wrong with that. Handimaona kupotera kunowanikwa. I'm a fully established business person. Music is just a passion. So good. I'm actually very surprised. Very much surprised. All right. I'm even shocked. No, but it's why hanzvadzi handizivi hangu handizivi hangu hanzvadzi mwana akutotya kuti auye kwamuri. Ini ndanditokumbira zvangu kuti zverespect yamuri kuti haasi kukupai handitika ndandatokumbira regerero on behalf of him ndikachiti naye hanzvadzi hapana here imwe way yatingaita work around imimi naiye neni tidetserane kuti mupe music yake beki. Ari kuti makamutora marights ndimunawo haachakwanisi kana kuti aite anything emusic yake. Right, chimwe rakamoneka. Handi munoziva kuti pane contract iri.
zvino contract iyoyo haipedzwa haitaurwa this way. Ngauye kana auya totaura naye. Like otherwise, they could make a contract this way. Then there is no need for us to do contracts. And I don't think my artist. Saka imini sababa imini right now. Murikuona zvakato hamukwanisi kana tichimutaura nesi kuti oraiti hanzvadzi yangu sisimeli ini zvemwana uyu ndatozvikonewa regai timuzope beki maraitsi acho achinotangira from zero nekuti agara izero mwana uyu angonotanga kekuzero ikoko hamukwanisi kudaro ko akakanda music yake payoutube musi unoyu mukaita kunge chuchu bhanzika payabhariswa yakati macopyrights. Oh yeah. Andikuona hunhu wacho now. Music yacho yakarelease. It's easy. Ati yekode Diamond Studios yanayobhadharira mari yacho ndiyo yaari kuita. How do you feel kunokurisa mari? As much as that. Okay, music, all right. Apa muri kureva kuti music. Saka muri kureva kuti music imwe yese yabudhara ake maraiti awanawo. Yakudhara tinokana basa naye. Anotoziva kuti akana music yake yakudhara. Saka ma album racho nairo album 1 kana 2 amakamubhadharira mari. I don't think it's the right way to handle because I did not draft my contract. Just to discuss my content in my contract, discuss I think I should stay within the precinct for my contract that design. Is I I'm very sorry, but I can't discuss terms of the contract right now on social media. When actually I designed the contract for the benefit of the business. No, I did not ask you about the terms and conditions of the contract. Is it one album? One day I didn't ask about the terms and conditions of the contract. So far, contract. Anokwanisa kuti angodzoka kana iye achitadza kuve muromo wake kuti ati kuzutaura munhu akamubatsira. Honestly, oende kune hamundizive handikuzivei, right? Iye akunyatsoziva how much he has been helped kuti akwanisa kuti apinde muHarare maavimo. Then he is now coming to you. And surely imi muri kumumirira guys. And that's where you are wrong now. And that's where you are wrong. Inini, I am the voice of the voiceless on social media. Don't forget right now, tarisai muone vanhu vari pa audience yangu kuti vanhu vakaita sei. They say vanhu vese vanokomeketa nawo inini ndinomira pasina voice. Panobatirwa vari pasi pai. Panotsikirirwa vari pasi ndo pandinouya ipapo because voice rangu riri powerful pa social media. Hamundizivi henyu but mukazotsvaga mugonaona kuti mundiziva. Antimaona pamwe zita ndo rakubhaisai. Kana musi social media ndo munogona kusaziva. Ini ndiri voice of the voiceless. Hatika chodai akari mwana wenyu auya kwandiri handivazivi vanhu vanouya kwandiri handivazivi. Handimaona ndinongotora nyaya sezvairi. I get hold of the other party to hear exactly what is going on. Ndomira pakati ndosaka yamadza ndichimubvunza aona iye kuti but I think if I'm going to stand up for the voices, zvakanaka kuti mubate chokwadi mumiro muri kudecidre the voice ngiracho iro. Naye hanzvadzi apa I want to ask you panmauya pane inini ndichitaura is there anything that I said that made you feel like I've taken side remwana riripo here? All right, but pandiri kukumbira kuti muchinzwisisa manje ndepekuchiti uyu mwana uyu as much as auya kwamuri zvakanaka kuti adzoke kwandiri andionese paakatadzirwa pacho paari kuti akatadzirwa kusvikira pakuti angoerekana angosumuka paakatadzirwa ndo pandinoda kuti mushinjidzwa manje imimi zvidzokerai mumuudze mwanangu hatina kunzwisisa kwawakakanganisirwa kwawakabva kana kuripo kwawakakanganisirwa chiita unotaura navo vakudibhuya tichitaurirana kunyangwe dai baba wakakanganisirana nemwana vanoti aiwa mwanangu uya titaurirana ukaona mwana achiramba kudzokera kuna baba there is something wrong nemwana. All right, something wrong might be there, but right now I'm that's not what I am because I wanted to talk to you
first handika sinyaya handingozati there is three sides to the story handika pane uyu side rauyu kuti side rauyu kuzoti chokwadi ndosaka ndaatsaura side rake ndakauya kwamuri ndakamuti you be on the other phone hatisi kuda makuhwa ivo ndovafonerawo then vonzwa like the same yari kudonha asi adzoka nice boy. Why didn't you go kuna mudhara wako kuti baba ndauya 1 2 3 because vari kurequesta kuti udzoke back mutaurirani handika why didn't you go to him? It's only because havakwanisi kundiresponda kana ndauya nenyaya yemusic yangu. Havarespondi. Havakwanisi kundiresponda. Hanzi wakambouya here? Besides that vaenda kuUK vabvunzei varipo kuti vakakwanisa kuitei varipo. Wakamboenda here kunoti ndauya nyaya yemusic ya vakarega kutaura? Ndo attitude wavari kutaurewo. Upi nice boy? Iwo wakuti inini pandinotoenda kwavari nchida kutaura concerning nyaya yemusic ndo attitude wacho is like handina patience but patience dzegore resimeli ndakagara. Naiwe mubvunzo wandabvunza uri wakaoma akambouya here kubva pakaenda achibva paatanga akachengetwa akandodzoka kwandiri. Ndakaenda inini maiti ndikakuisirai message mainditi hanzi ndiri kuda requisition from the office pandinoenda kuoffice kwacho vanhu vamakasiya kuoffice ndovabvunza vaiti havana kutaura nemi until ndaona kuti ndo zviri kungoitika until iko zvinezvi nyaya yekuti palive isimelika munhu akwanisi kutaura chokwadi ende ndo zvinhu zvakangoitika pacontract izvezvi zvimaconcern ari pacontract. Nice boy. I'm trying to be neutral here and I'm trying to help you as well. Because this is your father. I am your mother. It's not about how best can we do it to rights ake. And vakati no, he's supposed to come to me and ototaurirana ondiudza and pane era yandakamuitira inechi then totangira ipapo because I told him literally kuti lawyer wamuri kutauye naye anoiwana kupi iye nimi chitozva kuti maitomba percentage yehuku haana kana chaanacho anoiwana kupi lawyer vakange vataura iti mudzositizokerai kwaanodona auye back andika nditaure naye saka we don't want to sound rude andika to anyone tikutira kugadzisa nyaya anditi kana mubereki ushu vane mwana akatorwa zera rapo saka kana zvaingoita seuku yes he's a businessman vari kuibusiness anditika but pane pakuti you compromise kana takauyawo tichikumbira kuti contract yenyanga ichipera rini wenice boy kudiamond studio. This is a big company Diamond Studio zvokuti we are not supposed to be doing this. So zvokuti ivo pachavo pakuprotecta company yavo andiona it's a big company but here we are talking about Diamond Music chokwadi. But kutaura chokwadi isimeli right pari ndisingadi hangu kuchira moyo sezvandakaita pose pagoreresa. Do we have to use that advantage? It's a big company while it's vari kuuraya companies akaita. No, we are not using that. Apa panyaya you don't understand how kuyazozwisisa. Ndikutotraya kuti isusu tisaite kwenda mberi nenyaya ichi ba back and forth kunzi lawyer uyana lawyer udidi antika. If we can talk to him, talk to my rights, go back. What's wrong with that? Yeah, those story boys. Chandruda maraitsa angu ezvunhu zvangu. Simple. Go after that, I'm not much worried kune maviews angavapo pa YouTube that were taken down. Ngava chingonipa maraitsa kuti ndikwanisa kurelease music yangu. Ivo sezvavari kuita kwavari kukampani yavo. Ndosati music kumirira kasamai izvozvo anditi ndosati kumirira but if the worst comes to the worst now kuri kuti because so far ivo vari pano ivo vari pano anditi vadonha una ivo vanochichaitika ovaripo inzwai my sister. I think muri kunzwa how rude and vicious it is. Mwana uyu haana chaakakanganisirwa my sister. I was only trying to help you. And it seems like he doesn't appreciate. He only sees zvaari kuda kuona ini. And
ndikutotadza kuti munzwisisa munhu kana achibva paanobva achengetwa osiya aita maitiro iwaya odhimanda zvaanodhimanda haasi munhu as you can hear handiti akamunyeberai kuti haanambobvira abhadharwa kana sende ari kudii kuzvitaura izvi naizbo wakambobhadharwa here pamusic here kana vari kureva in terms of chi because takapedzisira takuita zvesecurity handizivi wakabhadharwa papi iwewe in terms of security in terms of security they were paying but naizbo iwe wagutsa unaobhadharwa wakabhadharwa kusecurity no the issue here is about the contract yemusic kuti what vakakwanisa kuita because izvo zvesecurity zvacho hazvisizvo zvandandavenga ivo vatoripo we agreed on that vakatotaura kuti hanzi iwo you are going to work for night shifts haukwanisi kushanda during the day because uri artist hazvizoiti kuvhurira mumwe artist but I end up ndaakuita izvi because ndo zvavava nhai sister aidyei kana anga asiri kusenza wotopuhwa pabasa ari nyori kuwana mari alright ngatidze nice boy mwanangu sometimes it helps kuisa mapapu pasi handiti titaure nyaya zvakanaka handitika tiri kuda kukumbira marights back handitika soka masisa ndakumhanya kubasa ini ndakupinda paroti ndikasungu regaidi kana azosununguka anotaura nei can I come to vamunyanyi paanouya kutaura nei WhatsApp vadona right handuri kunzwa I think paunoda kutotaura navo please ndiedze call me toenda tese because zvakawanda nice boy chiri kuitika paka I'm trying to ask this guy kuti vatipe back marights handichari kuda marights iwewe album rako ndo zvandiri kutira kukumbira back hapasi pese patinofanira kushandisa viciousness kana kushandisa kutaura pane pambokuti we need to isusu tikuza zvatiri kuda there is no harm tikapiwa marights edu back you get your rights back you move on saka muri kuti tidhile nezvinhu zvavari kuda iwo here kuti vatipe marights edu back iwe wangotida kudhila nenzira ipi nice boy kuti uwane marights ako back nyaya iripo simeli ndeyekuti if we look panyaya yecontract for the 1 year yandakakwanisa kugara navo vachitadza kundibatsira ndiri koko nandakangogara handisi kuramba inini kuti vakandipa pekugara but kugara kwacho kwaiva nematerms simeli it was not a free accommodation because it was conditional ndakaunzwa kuti inini ndichashanda security that's why they gave me accommodation but they end up zvimwe zvinhu zvavangaoda kuitirwa zvazvitori even extra and I never complained I think ndazocomplain trust me ndiri kunzwisa zvezvo zvakutaura and I understand you but right now you need to fight for your rights to music uri kunzwa I am fighting for your rights to music kuti upiwe back watiwo wakadza music musuno yako payoutube channel yako ikaitwa take down your own music yako take down yavasina kutombobhadhara simeli mira ndikudze ndanzwa that's my point hanzi pane pandambonzwa I think network yabva yadona ivo vari kutaura kuti hanzi vane zvinhu zvavakakwanisa kubhadhara it's a company they have my receipts and everything hapana pamusic yavakatora iyo hapana music yavakaita we have my producers we have my projects kwatiri kuno we have vanhu vakabhadhara maprojects iwawo I have evidence yeeverything they took music yavasina kushandira ndo zvinhu zviri kunyanya kundirwadza wafriza saka ndouya ndakazvininipisa nenzira dzipi imagine ndimi mabirwa mouya makazvininipisa nenzira ndiri kurwadziwa simeti so sometimes I can't even control zvinhu zvandakutaura because ndakutaura kuti vanhu vazive kuti ndozviri right I think maybe then kana iriyo yatovepuka kuona kwavo hanzi nanashi aipaid who is nashi yeah nashi is the one who paid for all the projects dzandakaita idzodzo dzavakatoba dzachona idzodzo he was sponsoring me haana chinhu chaari kutora kwandiri or anything he said nice boy kana zvizvo zvawaitwa ngatishande album ndokusponsor inini he sponsored me
Freezer, guys. Freezer. Let me wait for him to come back. But Abadona. And the ADPJ. I can't find the oracle. Let me see. Munona imimika understand, guys. I must understand. Tiripa life, we are on life. And sometimes donjo ready. And so I'm going to donjo ready. Which one am I right? I beg. Get back and forth. You don't have to tell me say. Jakuni jamani akana actually actually okay. Jakuni dakuti achagirwa lawyer. Steve chagirwa lawyer chamira. Maybe the answer I talk about the lawyers. 3 akabadalwa. So that's the route you want us to take, and that's maybe kind of we ask so we've got nothing that never said one. Can I have a exactly the bow to send an hour? Come on, PJ, my PJ, tell SIS MELLY. Ma claim my rights in music and you go to my platforms like YouTube and whatnot. So unfortunately, you do a server infringement first. So there's no other way except to talk to lawyer. Exactly. I hope I will prepared. SIS MELLY, in any, I will not spend a penny of young and for nothing. And you know, in any, if he is not willing to give up my rights in music, because like music, you know, make us SIS MELLY. Antiman's what I paid. Mana uyu will go his voice or his lyrics because copyright is the lyrics is the composition your song. So composer na producer ndo ma owners song. Muna akanyora composition. Not really the singer. Chakana kana ndokuti mwana ndi singer songwriter anenge achinyora music yake achita say but copyright is the composition of the song and the composing the you know the instrument beat. Saka mukunzwa mkomana ari kuti I paid you. He paid for studio money. So even evil, they still don't have full rights to the music. Because mwana has got to claim the rights. Nekuisa voice yake, nekuisa composition yake. So he's got the right to his music. Jawaza warikutaura izvo. It's stressing over music yavarikutaura SIS MELLY kuti yavo mwana akasign contract. How can you transfer copyright? Like because pana producer. PJ, let's try to cut the long story short. Ndabada chinja wataura panapa. You said they say havana full rights. Like now havana full rights. Mwana uyamba kusa voice rake antika ne composition yake kutitaza that music in the yake. Can you please help me do that? SIS MELLY ndinomubatsira but ndikuda kukuudza kuti baba pavacha watch this thing. Inini ndikabatsira mwana uyu, he has to face it. You need to know kuti ndichadzoka pano and he shall be exposed. He is in England and you know what ndinosiya. Ndichaenda ingango kuna chikanza, ndichaenda kuna everyone. People will need to know what kind of business that they are doing. I shall go through the whole contract yavari kutaura twakasainisa mwana uyu. Isina zita ravo. How can you talk about a contract that's got no munhu anogara mu England unless he is doing dodgy stuff? His contract is dodgy from the beginning. How can he sign a contract? A representative wake. But no sign up a contract. There's four people that's on there. This singer, and then 3 people from his office. So what kind of contract? PJ, we are on live. We don't want so much for now. At this could in cheaper life and they poronga cheaper life. Nice boy, cheaper life. And so now we don't want so much information out there. Please help nice boy to get back his right. We should listen to it. Oh, he knows he's doing. Even Baba knows he's doing dodgy stuff. He has to face Uber exposed. It's either he gives up music, or he will do it the right way. Because he's saying it because he knows Anna.
ana ma-resources yekuva aiteka kuningi indogara kuinfluence ndiri kunomutsvagira maloya saka ngavasataure zvavarikutaura but that will come with exposing his company ndinochaenda pamaplatforms ese saka ivo he needs to know ngaabvunze jacaranda munhu asangana naye bvunze jacaranda ndopatiri kuti chinangwa chekutanga, let's be clever and wise here. Handitika iwewe help these kids to get back, then mabasa marights adzoka. Handiti pane madoji, a lot of dodgy things that are happening here, from the contract to whatever. Handika then we can come here now, marights tabata. Handika boom, takuchiburisa zvikuitika zvamunoziva inini. Is that twice? That's fine, Sisi Melly. Hey, I think that is wise now, because tikamhanya kudidididi tinotangirwa. Tatangirwa Sisi Melly hakuna kutomutangira. Ivo vakatomutangira kudhara. Kana muchicherera mukutanga singazivi process ka iwo kauyawo manje unoziva process. Iwo kuchimubatsira chibatai marights aya first. Kana mabata marights adzoka kumwana chipisa. Zvatopera. And if he's going to be found guilty, nema platforms, we want them to assess all the other artists that they are working with, Sisi Melly, because one were kukila art. Because imagine murume mkuru, he's holding man now hostage because arkufana kungo ya kuzodzika miti. But have you done the right thing by doing whatever you I got mwana item a hobby. Seek around you, I mean, you could gather music. But Mukainda through Manoi, what he's trying to explain is all the other music and the Gazra. The kind of Chinu Changachaka Gadru Kudara Sisi Melly. So yet when my friend Akio and the Nash Bakainda Kwakano Badarama producers, here I can some lyrics like I can make a music. Then they come and claim petition. But you don't necessarily like right now, what they are claiming is his name. So nice boy, pachaenda pa YouTube, achida kunoisa any other music yake, achiti ndini nice boy. My platforms are not nice boy, he's an artist, akasainwa na baba, which means any other music achanga achizo gadzira. Even after this, he cannot put it on platforms achieve nice boy. Guys, mukutera zvakutaura. Ndosaka that let's not put too much information out there. And was ndataura. Ndosaka that let's not put your chat 8 Can I mazobata marights then start from there? For now, putting too much information out there, it's not just zvakawanda. But people need to know that information because my artists akawanda ndozvaapitwa Sisi Melly. Vonyeperwa nemacompanies aya kuti hanzi we own you. Yet vachivaitisa madoji deals. Sisi Melly vanhu vanofana kuzviziva. Hakuna futi even you can what you want to expose them. Ndikati fair enough. Chibatai marights first. And tikabata marights first, they're free to do what you want. Right now, as you put it papa, Sisi Melly, claiming the rights you claim them from the platforms. But reasons why I am saying it's going to come with exposing. If we are going to have to spend money on trying to get music, something that you can just freely give back, and we will then come back and expose him, Sisi Melly, because he still has got no rights. But he wants this child to go through unnecessary hassle, unnecessary pressures for nothing, and he's not able to put his work out there. For why? It will also have to bring damage to his company. He's also doing dodgy stuff. So we see which other artists will go and sign with him. An old man, why then do this to this child? Of course, you should be protecting your company. Jay, nasati kutaura zvakanaka because natikuti sababa kandaona imba profile picture akati munhu kukuruka. Sababa kwakugona ngokuita kunzwai. Regai tisaine over back marights. Ndo papa chiti tikuita kapani pfungwa dzangu ipapo. Zvisaite complicated. Then zvapera munhu akata marights ake boom. Vanapaticha vochiuyawo manje. Vana PJ vochiuyawo. I will explain to you, Sisi Melly, as much as he is a big company, it's all about owning my music. Imagine all the music that this kid has already put out. If these guys are claiming it, it will always be in his name.
Yet he never worked even a day for that music. That's what all these companies are doing. But go strip off my artists of all their music system. And then in Yangwamunakamuka, Akasamangwan, Vanavake or anyone will never end on the music, and they'll never benefit from it. They are stripping off my artists of their music. From scratch. Right. Saka you are going to help him, and I will help him, Sisimeli, but I'm hoping he's listening. I am coming for him. In England, I am coming for him. And he needs to know that I'm coming for him, and not just him and his company. Let's see. Sisimeli, ku England, kwakasiyana neku Zimbabwe, kunobhadharwa maloya, kunoitwa sei Sisimeli. Kune IP crime. Kuna ana Interpol chayo vanodhila nevanhu vakadai vari kuita zvinhu zvakaipa vachiuraya art. There's big companies like YouTube or Anani vari kuisa mari in artists because they benefit from artists making music. So imagine kuti then you find vamwe vanenge vachitofight at that. And you come here and say it's a big company. What big company that does this to a child? My company more. Sisimeli, they do things really proper because they're not going to make money from it. So he's claiming that he's not making money from it. So what is it exactly that he is making from it? He's building a legacy from vulnerable artists and keeping music here for his children. They will always benefit from Mari Yema artists Kabira music and stripping them off. But now okay, guys, Mese makatira takutema na PJ kuti marights anogona kudzokiwa pasina because tatoenda beyond nezvaatotaurika pakapo tatiri kuzama maybe tingazokumbirawo nezvakanaka sometimes zvimwe hazvinongotanga nehondo hanti kungotanga nehondo mozoita hondo maona kuti munhu akutotiomesera musoro hanti maona aramba kuisa mozoya nehondo but I hoped but now patasvika so far takutotemba namapj kuti mapj will be able to bring back music sezvati music inokwanisa kudzoka hanimona kana yazodzoka and then we start ipapo pakuti artist emadika ari kutitwa sei. How are these recording studios vachibatsira vanhu vachidaro because hatingotangi nokuti tachingoya panapa tongotanga kuti fire tisina kunzwa rimwe side and things like that and pari pambo kuti inogona kutora itika ndimupe zvindibvi handidi kuexpose social media hanimona and I was hoping that kuna baba kutosha kuti alright timupe music yachona because social media hatisi kuda zvekutaniswa standard ichina ku social media because vari makambani akakura but this napatasvika now I think tatombotemba namapj wacho saka mapj motangarini. What you don't understand, they will even pay my bloggers kuti vatene nyaya into something because even they have money. Imagine they will even kill an artist so vonobhadhara even my bloggers and what it's just it's a mess in music. And these are the same people who come and say Sange Plot Marco who come and say these Nigerians are making it and Bachi driver Mama Lamborghini. No, you're the ones who are driving Lamborghini Emma artist edu kunana London nekunana Jemenuko imi muchiwabira sinzvavo. They're creating the Zimbabwean music industry, yes, to an extent they are bribing everyone. Zimura everyone, even a lawyer who writes himself, contract is still existed. So you can imagine just holding the whole industry hostage. But in any platform, it's just tinopanda patinombosolva dzimwe nyaya dzokuti dzinotouya dzichitonetsa but undoenda ikunobira ndakadzikama ndichitokumbira zvotosolvika zvakanaka and this is one of the things that makes me kuti chanokumbira zvakanaka tongodzora itika itimpe marights achona back handiti but it's like zvatozoescalator this all information pa social media I don't think it will be able to tichataura zvakanaka saka yatongove fight tatove muhondo. Yes, but the advantage for doing this is merely if there's any dodgy vakatorerwa marights here naye vatete vachihoro vakatorerwa marights here apa mwana uyu ari kuda marights plus you can't compare baba harare nemwana ushu guys ngatinzwisei ipapo mwana mudikisa stereki haana kutozama airtime yekuti auye pano nhasi angazitorina airtime yekuya palive ndakamutengera airtime handi vana baba harare maartisti atove maartisti mahombai handi maona saka ndechizama kuti zvingoita easy sometimes handi maona kana achingodza anopiwa handi maona marights ongopiwa
You can't compare na baba na sanja bora pa mtu yake tano social media because mtu zvimirira mwana uyu mari yacho yende aneiwane pina asika aneiwane pi ndio mamuriza kufunga weipapo saka sometimes before you venture into war and munotanga mataura kungotarisa kuti hatigone here kuita oedze kuti tingopiwa pasina zvakawanda wandashi andimaona uyu anga achitoda kuedwa hits what let me aid you andimaona couldn't educate the person was able to change because of technical fault what it hits me off when I because of technical faults I don't know what is wrong with phone yako andimaona tunachitira kuti tiite because mwana wechua hapana endo kasamubasira iwewe kapijeka ishatonetsa ukasatomubasira kuti right marai sisimeli inini ndo pananga ndichitaura earlier on ndichiti unfortunately for them as a company handiti if they are going to be found guilty so if they are going to be found you are wrong there munhu akabata music yake uyu andika vanenge vachidhiza mari zvatobva nemusikana uyu kwese mwana uyu haana kana chinhu kana chi music yake iri maoko mababa ava handiti akabvunza inobvepi iko zvinezvi anorarama nemusic vamubvarira kwese he can't post his music kuyoutube kuti abate go something he can't play his music pasocial media handiti saka anozodii baba ndio vane rights vakabata marights kuti vasunungure kuti apuwe music yake back saka mukaramba muchitaura zvamutaura free religion muchitaura mutaura you are not helping mwana ushu amusi kubatsira mwana uyu truly speaking because achitanga kuti one pakuchinja zita kwakutanga kuti one kuimba kuti one handiziva kuti kuimba kunonetsa zvinonyanya kunetsa sei handimaona but I think zvinonetsa kunyora song kuzobuda kuzodii zvinoda mari zvikuzodii handimaona saka sometimes hatifa kuti sefa yapo apa patatipa stage yekutanga yekuti tibotaura kuti abude remaraisi akazoramba we change imi madairis munoziva strategy yedu you know hamudzigwi munoziva imi strategy yedu but now patatosvika manje it has escalated and this is on life hanzi look at Rocky exactly what I'm saying kushanda kutaura tani wona Rocky ko zvino wona Rocky music maraisi akatobva akungodzembereka dibate kwata DQ send a request ndikuningira send a request ndikued DQ send a request wona Rocky guys music maraisi akabatwa kwa jazo wakungombeya kana ucha apachina guys ndozvachita sometimes munorizina kana mukapiwa go mukuitia mberi nemusic yake mwana hondo inogona kuitwa yosvika pakutongopera vachira dhani makatindira hondo saka manje idai mopiwa kuhondo ikoko handiti maona saka handizivire gaitione kuti zvacho zvinofamba sei because amen ndati ngasende request nashi aripi nashi ari kupi nashi handisi kumuona just send him a request nashi send a request send request ndipedza vanhu vanoda kuenda kunoona nyaya yenyoka kwatichituda send request send a request chuksi takunda kana muchigona kuvabasira kuuk pacho ikoko kuti vavhondogwe itaise kudaro kana muri kugona kuvabatsira because hatizoni chete tinoperera tongotaura maresults dololo anoona kana muchigona kuvabatsira kuuk ikoko kuti zvibude itai chatisinganisi kuti tongotaura pano kuti kuuk here kuuk kwakapenga manje vanobva vasungobva vadai apasisina chabuda zvokuperera pakutaura pano mwana music hapana handimaona mwana music hapana kana muchiti kuuk zvinoitwa chimiramirai kuuk mubatsire kuuk ikoko kuti mwana uyu awane maraisi ake right ligawo yapakutaura vatete vachioro pakuda maloya sika loya richirega ritaure mari yacho yaloya tinzoti loya rinoti mari kana tikati 1000 ndikauya pano nchiti guys pakuda 1000 nemwana uyu vatete vachioro mobvisawo 200 US dollars hati ndizvo ka ngatibvumiranei panapa kana ndouya ndichiti vatete vachihoro kuya kumaloya kuya kwakudiwa 1500 kuti nyaya itange handitika mobva mapindira panyaya noti kwacho kunenge kuchikori kungotaura we all know kuti kunodiwa lawyer right now but how much is a lawyer and right now we are going towards December. Can we afford a lawyer?
Can we afford, let's be realistic, guys. Can we afford a lawyer? Exactly, it's me. Don't, thank you. It's me, thank you. You're saying what I'm saying. Kuti tinotaura action. Even there is a nyama over PJ. Kuti PJ ati iya chabatira mwana uyu. Tochimirira PJ. We are not putting our trust kuna PJ. Kuti PJ ati batsire. And the lawyer ati is there. Ati ari piloi. Ari kupi lawyer na erudo. Kana zvakadaro zvakanakazvo. Kana lawyer ari pobozho kuti. Ari kupi lawyer. Kana ari pachida kuzombatsira because ini nyaya idzi dzekuti tinodai ndodziziva mozotambura pakupesera pasisini pane atanomupa DDQ auya ati kuseri kwanobata no ed button send a request nash ita zvokusenda request because nani sidutura kuloketa kuno kwandisi kuona auna green button nash ita zvokusenda request aukwanisi panosenda request unobasa baya ipapo toni baya button toni nash ya pakaipa ndofunga airtime yake naizibhoya yabva yapera ndofunga yabva yapera airtime yake regai tichitemba naPJ guys takumira naPJ panapa ndimuna takutotemba naye kuti PJ atibatsire mwana uyu awane sezvo ati izvo zvinenge zviri kuYouTube zvinoitwa kuYouTube isi hatizvizivi ndichabvunzawo vamwe vandobvunzawo kuti zvinoitwa sei aski vamwe vanozivawo kuti zvinofambiswa sei madhayarisika haya right ngachitaura nyaya right DQ wauya right saka guys ndakuenda chirega nditaure nemunhu auya anzi no handikuona kuti hapana age button I think network chirega nditaure nemunhu auya utiona kuti legally zvingaitwa sei handika chirega nditaure nemunhu uyu ndiona kuti legally zvingaitwa sei guys I'll give you feedback tisataure too much panapa I'll give you feedback chirega tiona kuti legally zvingaita sei what's going to happen legal wise tiona kuti tinosvika papi handimaona tiona kuti tingasvika papi legal wise ndaona kwini ndinaye WhatsApp kwangu ushu chirega nditaure naye guys mwaramusha I'll give you feedback kuti nyaya yave papi zviri kufamba sei PJ ndipowo namba yako ndibatewo WhatsApp my sister so that tinge tichifamba tese panyaya ndibatewo WhatsApp tione kuti mwana uyu abatsirikanawo zviri kufamba sei ndibate WhatsApp chirega nditaure nemunhu ari kufoni kwangu tione kuti tingaita sei legal wise tiona kuti how far handika goodbye guys love you